Ori King ilote pande fashion. Mama. Yeah. Garama kati ndoere. Ndakatonera shumba mwanangu. Kwa Aisha anoera nzou. Kotino. Tino anoera nyati. Saka kwangu sara tujeti. Tuchete. Kwasara tuchete kuti zvidii? Kuti kwana zve big size. Mwanangu. Baba. Nazwase kuti ndiri mwana wenja ishi. Nazwase kuti ndiri mwana wenyu chaiye. Mazona zvambonetsi zvona. Kwava neinonzi DNA test. Inonzi DNA test. Inongotestwa ropa rako, totestiwa ini, totozivikanwa kuti iwe uri mwana wangu chaiye here kana kuti ndiri baba wako chaiyo. Bonetsi. Haya, mubvunzo yapromi vedu inoshata nenge achiiona kupi chaiyo. Saka nazwase kuti mama ungazi wenyu chaiye. Jesus. What? Nati unazwase kuti mama ungazi wenyu chaiye. Test me. Oh, no. From Tadumwe. Tudo. Dizoga. Jadeu. Ya. Tadumwe jadeu na mama. Jadeu muno. Para muno mfamazi amtingisi majadeu muno. Unada naro kuti ndima tumwa. Unogarepi? Akasoma kwa yesa unamafunza panogara. Kana mafunza zii jadeu mnongotaura maziwa. Jadeu? Jadeu nongo famasi mafana. Atitukurime. Atitukuitara mafamu. Jadeu? Joskurime jedi? Yolo. Yakugezesa. Machupa sipo kugeza. Hapana. Inonzi jadeu kwete jedi. Kumusike. Anatu wa jadeu. Quando a caractica não viesse que jadeu. Ndema yewa. Não nimepani. Mayewa dora. Zimekuwa sara. Ndio maana watu chemo ile muno. Mayewa ngudi. Mari. Ya, nepasa rume kutiba ndimo. Amabora pemu eletesti. Sana sokata monyo. Mora promi. Anji nakata shira. Ile testi. Mkunya yewa. Ndanya iwananishi. Na mama. Tiuzezo wazuku. Ndanga zuri ndima kaura ya murume. Ini. Dia nanga chitaure izvo. Ni mama, kwasi ende mnola vanhu. Yesho. Kwasi ende mchipeka mazigurubuji. Kwasi Vanga vachitaura nani? kwasi muchiba zunze vanhu. Ini ndini nobai. Ende kwanzi munoroya, ende muri mugwere. Ini. Amugari kinemi. Vakazviona kuti kwazvinhu zvavanondiudza izvi. Kwanzi muchipeka mazulukubo. Zvokwadi. Vana vadiki havanyepi. Ichi ndicho vanga vachinye vanga vainani. Na baba. Vanga mama. Papa handei. Handei from. Nevamwe Ndini macho. kunotora chokwadi. Mai vainoda kuwana. Baba. Takamgaturora mahara mchitati na flash. Isu tingatazi kukwendera katero. Zora ipodzi kona. Hapana, ndinoda kukutengera.
makondo azotengera chiba baka na wakuru. Kofi. Kofi. Inga tenga obone maru. Sasa tunakufai. Mtengera kofi ni kuti ndoda kufati kufai. Iwe. I wanna be with you Obrigado. Essa doida. Aí já. Mas o kumbau no chukui ni mwana. Dejo uzinero. Oui. Ungatorava numariavo. Kuti no unaita obrigado wani. Atora $1. Adi. Atora $1. Alan. Alan usadaro sha. Alan sha. Wakauhashanga. Dejumle uzinemi. Iwe. Ndio buziva utobonyongo. Hayi wawo. Arikuita zvatinoziita zvo. I want problem. Anoona uyu. Hayi wo. Baba tanura. This is their first time. No plan yo. Anti Alan no pais Alan. Alan no pais. Siye kusimba kudai kuzviita izvo zvasina don't you. My cucumber. Cucumber glass. Mora jari. Masera umas. Nasera sei. Bobo wena. Right, nasi ndikuda zvinhu. Ndida right, this is my cucumber 3 hands. My cucumber 3. My tomatoes. Imali. Right. Cheese and my tomatoes. I'm sorry. Stay fast. Imali tuzolanda. Stay fast. Make it fast. Iribo. Mariangu. Mari? Wakatika Mariam girl. Blaz. Anobadara. Wait a minute. Who are you? Blaz. Idola Blaz. Uyu munhu zvaakaita ndounonzi uroyi handifika ndounonzi chi uroyi ndokunonzi kuroya iwo hamuti kwai vana unotokwa ndotora vana they are now 5 years hamuzivi kwavanga vari asi mtarama uti kwana kafanana nini handinei nekuti kwai kufanana iwo ndiwo satani wekutanga wakati uyabvisa Chokwadi. uyu ndisatani nevana vake nevazukuru vake satani maita mosa ndika ndisatani nehama dzake nevazukuru vake vose vakaungana paari nekuti haungabvisi vana 2 wosiya mudonda hautauri kuti vana vako zvavo vana vangu zvava mdara Ndina baba neuzinye. iwe mfana wana mai venyu vari papa Ndina mai ivave. Son. Atina mai. kana uchiti ndevako unozouya neDSS test yacho aiwa mdara ino DNA test kwete DSS sa hakuna Ndenda vana kuti vanotorwa wachindienda. aiwa iwe Daddy. Mudundi badara school fees. Ndobhadhara mwana wangu. Ndichabhadhara mangwana ndoya ndobhadhara ndika. Daddy, block boy. Ndabowa ndadii kona ichera. Zvikoro zvakuvhagwe. Munaka nombondiva badara. Ndichauya ndobhadhara sura mangwana. Ndakataura namedhem wako. Muri baba chaivo. Utadza kubhadhara $20.
mufana mazuva ari kudzwa nepfungwa ha saka mota mukatenga sei mukadundibhadhari mota handi mota tinotengerwa basa here nai mwanangu izvezvi handina mari mwanangu ndobhadhara ona iti chitora dhora iri mwanangu unotenga zvaunoda kuchikoro ndaitira I don't want peace. I want problems. Zotauka nopinga ndopauza tete handi wakafanana yesu aichofana kuchita challenge vaichi ichi chiodza takaita challenge tobva tatoitawo bhegi todaidzwa topuwa zvimalaptop naulaoidzwa senyati family handibhegi unekasecho kako kaya tosegaitatogara mugomba ingati stadium zvinoti kugomba kochii makasi mabaa mabuku akupa mhiko yemazini mimba iwe wakadzidziswa nani izvozvo Yolo Maria. What is it? Nai baba Promi. Yes, madam. Muri kuona sei kubasa kwamuri mazuva ano? Mazuva ano zvinenge zviri nani. Handisika. Zvinenge zviri nani. Tokwanisa kuti tiendese vana kuchikoro. Pakandachipfumba kushanda kuya zvazvina kumira zvakanaka. But at least now, at least better. Zviri nani. Yes, mwanangu. wakachamari vazi Iwe mfana iwe. Wakazviwa kupi mwanangu izvozvo? handindima wakati makamboshanda mumbokecha Usada kuvhundutsira mwana ndozvaunenge uchiita handi? Madam unoziva chii? Hapana ndosha wakazviwa kupi. Hapana chamuda kuziva anozviona kupi zvoti kukecha mwana anozviona kupi? ndimi paya handi makati ndokecha mari kumurungu Mwanangu Promi. Nei Promi. Unonzi kukesha mwanangu, noti kukecha. Saka ndonyarirepi zvinoda kupota. I wanna be with you. saka mungatirovera mahara muchiti hatina flash isu tingachazvikondera kadero soraipodzinona hapana ndinoda kuzvitengerai kofi indobva ndatenga dombo nemaruva Satoda kufa. Ndingira kofi nyingi kuti ndoda kufa nditi kufa ine. Iwe. Let's